Ndichikuchingamidzai zvekare pano paHatirari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, uturn on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti vhidhiyo rinei ringe richifamba kuhama neshamwari. Kune avo vanenge vasatoona this video, vanova vachibatsirikana nekuona. Ndatisendei maprayers mucomment section, macomments ekuti kune vakakuvara, get well soon. Tinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Hongu, vazhinji vanoziva kuti nguva ino yatakuenda yegoredzva iyi, vazhinji vanenge vachimhanya-mhanya vachinohodha kumativi mana enyika, kuSouth Africa, Mozambique, Botswana, kupi nekupi. Vazhinji izvozvo vanenge vachiti, "Airega tinohodha hembe dzekuti tikwanise kutengesa." Ndopavanoraramira, ndopanobvawo mari yavo ipapo. Asi mhepo dzakasimuka nguva ino yatiri. Kana yangu yenguva yegoredzva, vazhinji vanotoziva kuti mhepo dzinosimuka. Ndokumbira kuti zvinofunga mucomment section patinge tichinohodha. Ndatinamatei kuti mweya yetsvina uyu isatisvikirewo, nekuti musi nezuro takatoposta bhazi rimwe raibvira. Bhazi iri rakabvira richienda kuSouth Africa. Totenda hapana akafa pachiitiko ichi. Rinonzi Mutare Express bhazi. Ndo bhazi rakabvira kusara ava madota. Ndangonditi kuzivisei kuti tigare tichingonamata kune avo vanoenda kunohodha kumativi mana enyika, kuti vasvike vari vapenyu, vadzoke vari vapenyu, vane utano. Nyaya yanozvewo muzuva ranhasi inyaya yakaitika kuTanzania. Vazhinji maZimbabweans vanoenda kunohodhera futi kuTanzania ikoko, kunobvawo futi mastuffs akawanda avanenge vachida kutengesa. So nyaya yakamira so: mubiggest city inonzi Dar es Salaam, biggest city yeikoko, pane building rakacollapsa. Kana nchiti pane building rakacollapsa, building iri rakadonha. Mushure menge madonha, chingori rest in peace kune avo vakatisiya. Zviri kunzi nyaya yabuda izvezvi, mubudiro wazviri kuita, mutauro wazviri kuitwa, kuconfirma kwavaita izvezvi, zviri kunzi makafa vanhu 13. Mafa vanhu 13, vazhinji vachona havasi kuzikanwa kunzi ndevekunyika dzipi nedzipi, nekuti vanhu ava vaihodha. Ndo mubudiro wazviri kuita. Chikuisa maprayers kune avo vakakuvara zvakaipisisa kuti get well soon. Makafa vanhu 13, vamwe vakakuvara zvakaipisisa. Vazhinji maZimbabweans anenge aenda kunohodha ikoko. Hazvisi kuzikanwa kunzi pane maZimbabweans mangani akafa pachiitiko ichichi, but vazhinji vaitaura vachiti hama dzedu ndokwadzanga dzaenda kunohodha. Macomments ataireceiva, kuenda nhingi wangu, kuenda nhingi wangu, ndo macomments aitumirwa. Chingonamatira Mwari, tichingonamata kuna Mwari kuti Mwari pindirai. Chiko rest in peace kune avo vakatisiya, zororai murugare. Tinge sina tarisiro izvi, tisingazvifungiri kuti paunochapinda mushopu ichitsvaga hembe uchida kuhodha, building richacollapsa, vanhu vakawanda vachafa kudaro, vazhinji vachona vachakuvara futi zvakaipisisa. Apa munhu anenge abuda akagwinya, odzoka chaachirema. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Vanhu vanenge vakamirira kudzoka kwemunhu, chozodzoka chaachitunha. Bye-bye akasiya akuita ndo bye-bye forever. Ndokumbira kuti zvanofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Mwari pindirai munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Much love.